kuna marawingi dini wano wari Vambere vese uko vakanyarara imini chete ndimune chimuti chekutaura vatange tingotaurawo kuya kuzoradza masimba enyu pano pachipatara asingazivi ndi dhindi yake pashashika ukuru ndati nyika dzose asingazivi ndi dhindi yake kana isu chaiyo chaiyo manesi dzimba dzedu kutinoridza ndingi heka geni yau ngidhi imi ndimozoshamisira kuda kuya kuzvitudza pano kuti ndingotaurawo nyaya yesekutanda rasi umwe wangu andipo ari kurwadza kwakudzikirana pachipatara patandaru panogwariwa mazuva pachipatara paita sei apatandaru panogwariwa saka ndoti mugwari semagwarira maita mushiya kumushiya pano handizvika plus munhu wese auya pano panofollowa marosi handizvika apa pushika ndapanzwa apa pushika ah nei shop mungada kuya zvaro zvangu dipa asingazivi ngidhindi yake Next team. Next team. Namatauri amanga muchita pazvapo handitika muchitauro ngechigai chenhu ngechedhizi apa munyazwa kuti muri kuhari shuwa ungaona po ari kutaura apa kufamba musigona kufamba makabviswa madara tigarire pasi garai pasi ndakuona makagara pasi uko kana masvika pano munguva kuti nese wapinda handitika ndopa makudainzi kutanga kuhwisa usirias wenyu tichatoona usirias wenyu kati takurura niki takubvisai bhubha kusvika mukati mini pirishum garai pasi handina basa nekuti mune mhopo ii garai pasi Munozapa mama kagara pa ningapo. Handi mama kagara pasi pa muchita rusha. Wanzewa. Ida zvino ma kuita semunhu abva kuhondo. Handitika. Ma kuita semunhu abva kuhondo. Handitika. Asi mama muchifara panzapo. Da kuchimbira kungidhiti asingazivi kuti kungidhiti akabudisa ndiso munonakidza ndiani. Munoimba kana madzokera kumba kwenyu handitika manzwiza zita riri ndiani bangu nzemu mune makore mangati 25 chakunzai pachipatara chi vakuru vangu vari kurwadza handisi kukwanisa kana kupinda kuimba yamai kuti ndikwanisewo kudya uchine mukaka ini ndakasiya zvirambwe nini ndine madimukira kupuraimari handitika iki zvino ndaani digiri saka kana mukanditaurira zvenhingi izvo zvemadimukira nezvirambwe ina ndigwara anogwara ndini handitika ina ndina marunda nemarunda ndini handitika indogona kugara pasima mugoni handitika saka pane difference ini nemi handitika pane musiyano saka ndibaya sinzwa kuti zvamuri kunzwa zvii pamakubata apo chinoshamisira chii ndiri munhurume muri munhurume cherode kuri kuti munhukadzi anti ari kugwadziwa ndini vakuru venyu havasokwanisa kupinda munhingi ibutiro here ndere huma here rinonzi vakuru vangu mune chibereko saka
Mungana zangu chaura kuti ningi yangu. Tai macho mboti dasbom lezu wiza. Kungo chaura zakana kuzasikwa mkwa ita maronda. Kuzasikwa mkwa kadi. Ningi, kwa kajumbe ya kana uti? Kwa kajumba. Jese lima ningine mabora. Ongo. Kumbru mwaka vriga. Uga variga. Uga tezero waka variga ndizi wezu. Kumbu na tutaya kita ningi? Ndiyo mweza makita ningi wecha? Niji ndo ita zime. Ndiya, chi. Mwuda kucha, musa ndiye mera zi. Musa, nukuti maronda muna o. Kwa haka voko. Ndiyo kwa maiema, anjitika. Mchisodana, mchibatana, batana. Anjitika. Kutofura ningi, kamba niye kumasaja. Na mchi, mchita, mchina baseke, numa wani maronda. Hmm? Kuya kira nako? Anjitika. Ndi wani tembiri jenu ili mwani. Mwufa banu sina ura. Tembiri jenu ili mwani. Anjitika. Saka nifungu tu uwele uwende uwechukani. Anjitika. Chungu ndetei weti ni wana marizao zenu. Mwute weti ya kati o. Ili pakati ni pakati. Anjidi weti no zazwa. Anjitika. Aisi mvure kuma. Aisi drinkire kuma. Anjitika. Eye. Kungoti o. Asi mkati chocha. Anjidi shomu. Anjitika. Ndoda ime cha kutikanda ya kuzopinza, che kutestita jinyaso shika, jinyaso geja na geja. Saka mundo shika moti o. Cha, mundo zauti, mundo tutane skin tight, feka skin tight ya kubwa mama na ningi. Ye kira kuti ini gani kira ya bazu. Hmm? Aba mune jisa sa ningi makumbo yesene, hemi, aba muda kutu feka ma skin tight, mchu mchizu wa kumineke. Hmm? Hele duwe. Mukurumi zene ningi ni wetu. Oh. Musa itika ujo wangu wa vere wecha isha kanaka. Imi, muruku pona ya muka muruku ita weti. Muruku zara. Pamaka wana marunda iba panti za ita pira ikinu zao kubazi. Ina msindri kita weti za imi. Shua mkala ujo zamire mge muna nene manzi. Mune mimba. Iko 25 years mbonuza. 25 years mbonuza. Mbonuza ni shugwere mshugodi. Hmm? Tuzo shugwere ndesho wanu wakuru izu. Wanana kuda kumanyira zhumu msati makuru. Kenu makuru amba zini gise dada raike. Ura majaka. Imi. Ndiatindi kuda weti ino indra leshe kutestisa. Anu kuna ishi. Mukona mwere bila shika itashi. Ende mno geja weti. Ende mno wezira weti inshomu. Ende mno wezira kuwecha imu. Ende mno wecha imu. Weti angiru. Ndati. Pamaita zunzi inda nisipo ndia mdo zira weti. Kude. Weti angiru mdo kuda makumu. Ende mdo. Makumu. Iri kuda zuma bora bora. Zuma kumu makumu. Makumu makumu. E wongu. Saka mroo mdita zi. Saka paru mda zuma kumu makumu. Nupa mungu wazua. Wongu. Zuguru wadza. Ndesu kwa nisaka na wita weti. Kare basi. Apa nito ngo testa uzu, ngo tuwe tuwe kungo zati sachireo. Asinda tuzu, unakari kutimimi magani gani kiri. Munisiki, njovera. Andijika, shiruwelecha mama higa na uchiwa kazi. Andijika, ike nu makufambase muna kabuzo umandara, imuru munu rumi. Andijika, makufambase muna chanko peza kupona. Andijika, nukutimu. Kureba mbeta. Kureba mbeta, kureba mbeta. Apana chando kubasire, kureba mbeta. Andijika, dula kuna mashifu ya pakeja ipaka jubase. Pambeti. Atina kuitu wamanizi zuku zon pambeti. Kuri pambeti, kuri. Chakaitu wamanizi kukupe mishonga. Kuitu zukuto kusumze, zuku zon pambeti. Mungari zwa kana kambeti wa government. Government ya ina mali. Ino gara. Ndati kire pambeti, muna haka kire pambeti ya unurara. Anjitika. Kire. Mazwana ati vizisila rubutu nukuti butu ziriku nwa singa tombe juu nukuti pata. Urumende ya inamari ya kuspray. Visa ya vini, vura ya zipi yunga. Ayu ayu, msa nira vini, vura. Ndavura. Vure? Ndavura. Ha? Saka, imu nizoti, na mawa rira makaita wa mshu udakura. Hmm? Hapana ime nzira kani kuti ni mazumbira makaita the best way kutogura. Eh?
Kuchogura chokwanisa kuninga. Anikora mazvimbira akaita maningi. Amangichiti maningi mabhorenyo. Maningi. Anogara uno yuma. Saka kutogura izvezvi. Tinoita kuti kugura imombogara 3 months muno muchipatara tichigadzirisa. Tozokugurai. Aisha. Imi. Imi dzoka imi. Endi varwere mikai munochemisa musoro chezvezvi. Mukaita zvokudii?